kwatiri kuita zvekare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Nhasi tashanya kudare raChief Nyamaropa uko kwatasvika kuone nyaya yemudzimai ari kuti vatezvara vakaparadza imba yangu nekuda kwefake DNA test. Regai tipinde mudare tinzwe zvizere kuti nyaya iyi yakatanga sei muroora achitsanangura. Soro changamire. Ava ndisekuru mwana wehanzvadzi yamwene vangu vakauya kumba vachienda kwavaenda kutengesa fodya kwavaenda kutenga fodya kunext village vapinda vachiti murume wako aripo here ndikati ari kwaari kugadzira kwaaikaka waya ndobva ti rega ndimuone bva vakudzika ikoko bva vasangana vaya munzira akutouya murume wangu wacho Asvika sekuru anonyanyogara wangogara kanguva kadiki panga pana hanzvadzi yangu ndobva vasumuka vati ndakuenda kupi kwandoenda kutenga fodya ndichazodzoka nepano ndoda green maize chibage ndobva vaenda vakuenda ndofunga vaperekedzwa nemuzukuru wavo kamwana kangu bva kakuti kateere baba vacho nokuti kakajaira kugara kachiti kana vakuenda kana kupi kanoteera kune matakshop kwedu anobva akatengera saka vakuenda kamwana kaibva kakutevera zvanzi nasekuru ava neyo muzukuru chimwana ichi chimwana chani zvanzi sekuru ndiye mwana wangu kupedzisira zvanzi chimwana chakanyangara kudai soda kuti kana usvika kumba ubvunzisei kuti mukadzi wako kuti mwana akamuwana kuku ukatoregedza mheno zvako mwana uyu haasi mwana wako enda nemwana uyu madna test munotanga matestwa uzi kuti mwana uyu haasi wako ndofunga mwana wacho bva totanga futi mutuka wacho kuti pfutseki bva chinoti kunyangara bva kuti tera kupi chimwana chinoti kunyangara saka baba vacho vachidzoka kumba vasvika vakati ah, zvandanzwa nasekuru zvakaoma vaingotura befu ndikati ko zvaita sei zvanzi mashoko yandaudzwa yakaoma yanoita kuti vanhu mugone kana kutotemana nematemo ndikati manzwei papa nehanzvadzi yangu iyeyo wandikutaura zvikanzi a ah, sekuru pandachivaperekedza ndomashoko yanditsanangudzira kuti mwana asi wakuenda nemukadzi kumadna test anotestwa wanogarisana nani nemukadzi wako saka kubva pawandiudza zvawandiudza izvi ndaita sei ndatobatikana Ndenda kuti ko mwana uyu ndomuchengeta sei pamba panapa asiri mwana wangu ende ndiye kupedzisera kana ndakanzi ndafa kana kuti ndachembera ndiwo anosara pamba panapa ko kana wataura mashoko akadai so iwe ndogara sei newe hazviite kuti tiite se tigarisane mashoko yataura nasekuru yandibata mandati wo vati vasiya foni yavo plus vati vada green maize vakudzoka nepapi nepamba panapa ndobva ava varume vangu vakabva vabuda sekuru bva vadzoka nepapi nepamba pedu paipai vachidzoka nepamba paipai ndobva vasvika bvati ndobva ndati asekuru mashoko yamataura imimi mayawana kupi muri kuzoti magadzira mutauro usingaite here zvikanzi a ah, ko asi murume wako atsanangudza here ndakati e atsanangudza zvikanzi akutsanangudzira uchii ndikati zvamataura zvekuti tiende nemwana wamaDNA test zvikanzi a ah, kwewe wakudofamba nemurume wako uchidya mari kwewe uri kutyei enda kwacho ikoko kwaita se kwandataura kwacho endei nemurume wako vakazotaura vakusasikidza kwandiri nini kechi2 saka ivo vazoenda mandati ashuwa mashoko amataura enda achifunga kuti muri kundinyepera sekuru vakuenda kwavanga vachiva voyatora foni yavo vakuti vachidzokera kumba kwavo ndavapa chibage chamataura vanenge ndakuvapa foni yavo bva vatopinda mumba vakuteera mubedroom kwanga kune foni yavo ndobva ndakurumidza kubuda chinzwa vachitaura vaitaura vachiteera bva ndabuda mumba memuye nokurumidza ndakutotya varume vangu vacho vanonetsa neshanje ndikati vanosvika vari mumba munomu ndobva sekuru aiva vaita se bva ndavati foni yenyu zvanzi ita moto bva ti ee bva kuchibage kwekwe takuenda kuchibage bva kuti ndochimwana chako chacho ichi pfutseke chinoti kunyangara suwa tinoziva ndatete vedu kureva akasiira iyeyo ane zita ravamwene vangu zvanzi ndiye mwana watinoziva kwete ichochi wasiona kuti chakasiyana nevamwe here ndobva ndavatemera chibage cheche bva ndavapa bva vati ah, ndakuenda sweet heart ozodza murume wako bva vatakura chibage chiye bva vaenda varume vangu vacho vauya obva ndavatsanangudzira sekudaro kubva ipapo nyaya yacho haisi kutopera apa ndirumba kwedu nekuda kwenyaya iyoyo nekuti varume vangu vari kuti hapagarike da kuti ndizoti muridzi wemwana ndiani ndofunga sekuru vakakuwana uri panzvimbo isingaite uchifamba ipapo ndosaka vakataura mashoko eda kutotanga ndazoti chokwadi ndechipi kana pasina izvozvo mwana wacho hakodzeri kuti agare pamba pangu idza changa sekuru mazvinzo mazvinzo here sekuru ndazvinzwa ukuti kudii nazvo Ah, changamire pamusoro mashoko acho ari kubva kuroora mashoko ari kutonyadzisa ari kubva kuroora audzwa zvaaudzwa nemwana watakabereka isusu kwarapa zvekuti eh, zvaitoreruka ari iye mwana achitaura zvekuti uyu muroora haana kana chani muzukuru uroora haana chatokwanisa kutaura naye Murume wangu aripo poita hanzvadzi yangu pawakazotaura kechitu anga aripo hanzvadzi yangu acho achitonzwa achitaura pandinobvunzisa kechitu ndaida kutobata umbowo kuti kana ndakuzotora danho racho tonhingirini towana pekutangira nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako aripo? Fidelis. Fide. Fide watori. Hatipazi waitaura kuti uripo. Mwana wacho ari aripo aripo. Gawe. Dzitambidze, handakarara. Dzitambidze kuno mwana. No, eh, tiri panyika. Mwana mutore, mutore yayo. Enda. Enda naye panze. Enda naye panze, enda naye panze. Alright. Iwe, yako wako. Mudzimai wangu vaviri. Uyu ari pakati. Ndasekuru. Pakuita sei? Mwana uyu hanzvadzi wamai, ndingangoti ndiwanzvadzi wamai. Uyu ari papa. Ndatezvara. Baba wemudzimai, hanzvadzi yemudzimai. Saka kuti kudii? Ndofunga ini ndingaa ndiri kumba kwangu ndichitogadzira waya tiri kuita zveirigisheni pamba tine irigisheni pamba panana saka ndikasiya madzimai ava vari kumba vachisuka suka tsana varipo vakaita se vakagara Vaite kurefu mai mwana. Vanga vakatogarawo zvavo tsana. Sekuru ava vakauya nemumwe shamwari yavo anonzi Nzou wekuzvomanyanga uko kugato. Vaitenga fodya izvo zvechikoronyera. Ndobva vasvika pamba zvikanzi ko murume wako ari kupi? Zvikanzi ah murume wangu ari kuzasi uko sekuru kwaari kugadzira chi waya kwakapinda nemombe nezuro. Zvikanzi ah mudaidze. Vakabva vandisheedza vari ivava manje. Zvikanzi Mitsa Mitsa ndakati ah hallo ndianiko? Zvikanzi mhanya kuno uku nei kwakuchibva ndadi Waite mwana kure futi. kwakuchibva ndamhanya kuenda paya paya ndotowana ndasekuru ava. Eh, vari Taurai short, taurai short. vari muchifish pond vari muchifish pond sekuru ava takabva takwazisana tapedza kukwazisana zvikanzi ha ndikuda fodya ndikati ha fodya sekuru iriko inga ndeyesindiketi but chii fodya itoripo kupi uku zvikanzi ha nditoona paukarima fodya paya paya ndobva ndakuenda nasekuru a nemushamwari yavo inonzi nzou iyai e, mwana akabva achemera iyeyu mukomana wamwana ndobva hanzi namai ake avo baba wako ari kuenda kutera ndobva auya nokutora mwana zvikanzi chimwana chaaniko ichochi chiri kuchemera chichikutera ndikati aiwa ndogotwe rangu iri sekuru zvikanzi wo ichochi chimwana chako here ichi Wakambobvunzisisawo mukadzi wako zvakanaka naka here iwewe? Ndikati kuti kudiiko sekuru? Zvikanzi aiwa waifanira kubvunza mukadzi wako uyu haasi mwana wako baba. Ndikati ko saka ndewenyu here masekuru? Mirai makadaro. Wazvinzwa here? Ndozvawakataurira. Wakazvitaura pachapter iyi. Right. Inini ndakazvitaura sematambiro yandinoita naye kana regai nditaure semu no tingasika kuenda kusiri. Pachirungu vanoti times money. When you lost you never found it. Nguva kuseni zvakafuma kuchiratidza kuda kunge kunaya. Kwanga kuchitonhora strike zviri kuita kakudziya but kune mafuti futi. Zuva ranhasi haridzokere rakadarika. Mazwi awakataura musiwo yakatodarika asi yakagadzira chirono. Wauya kumba kwangu paya waifanira kutaura kuti asekuru ndakaita straight. Wauya kumba kwangu paya. Waifanira kutaura pashedi panga ndikagara paya. Zvawakaita zviri wrong. Ita so. Iwewe bvisa bvisa ka top kako kari kunze. Ndoda kuti ubvise huroko hwani chete, da huroko hwani ndowandikuda kutarisa huroko. Uri kuona pendi yomwana uyu? Iri ndikutaura iri mumaoko. Haisi yokuzora mafuta iri mumaoko. Unzwa? Iratidza kuti yemumaoko ndeyekuberekwa nani? Nayo. Mwana uyu pandatora ndichimutarisa ndichimubata panapa. Panzi baba womwana uyo achiuya anotarisa zvimwe ndatarisa ichi zvandiudza kuti mwana ndoupi ndabva ndatarisa tsoka nomafambire aanoita nesaizi yake zvaari pano pafambire aita apa achienda achitoona amai vake ndatarisa umu wese ndobva ndaona kuti ndiye muridzi womwana wakaparadza musha mufana maziva wakataura akataura ende one zvisinei zvekuti wakaparadza musha kuti nokutaura zvakaipa une zvimwe zvinhu zvawakatadza uyu paakaenda kunoisa foni mubedroom maziva wakataura uchiti sweet taura Sweetheart, ndiwo moyo wavo. Zvichireva kuti ndiwe unenge urima, ndiwe ukazvara uyu. Wanzaka? Ndiwe ukazvara uyu. Wazvara uyu manje. Ende inyaya yekuti pakuzorarama, pakupedza uchamubhadharisa. But iwe uri ndiwe wakanganisa. Hazvitaurwi izvozvo. Ende muroora mukadzi uyu muroora wako. Kana watsamira ruboshwe ndiye anotakura gate rani rako. But uri wrong. Uri wrong. Kana tikataura zvinengei but wagadzira vende risikagadzirisike. Rakaipa. Azvinzwa. Iye anovabereki wako. Wakafanana uyu vanoti wokudi. Saka ipapo manje uri kuona nyaya dzako idzi. Isu mwana vakwira dare. Vachiti vayandudze mwedzi womwana. Ah, dare vakwira asi tichatonga asi tatopedza. Iwe mwana ndowako. Zvinzi asi hatigone kuurasa amai vako. Amai vako irombe uyu. Pamusoro ichangamire sati maenda kurefu makataura kuti zvipere nemuromo chero baba vangu ari panapa nyaya iyo yaitwa ndandatohodha madomasi ndodzokere kumba vakatondirambidza vatoti hamudzoke kumba toti titange taenda nasekuru mwana aongororwe ndofunga akakuona kana kuti sekuru vacho pamheno zvamungaita navo chero baba vari muma kutoziva ndokutsanangudza kwavari kuita makadaro kumba kwacho stiwa handisi kukudzokera handigari vaushedzero tinoitana zvimwe zvinhu amutosvika kumba kwangu zvandataura wazvinzwa zvinokunda zvinokunda zvako iwewe zvangu zvangu ah. mwana wenda achimuziva here pandamuona pano ndati kudi ah, pamusoro ichangamiri mati mwana wako asi zvazvakaita manje inini handiende pamusoro penyu nokuti imimi ndimi muridzi wangu inini zvakafanana nauyu iyeyu handiende pamusoro pake nokuti ndiye amai abereka inini Ndosaka inini ndaita munhu wekupedzisira kumangara. Ndichaita munhu wekupedzisira mambo. Ndakutaura kuti sekuru ava mashoko ava wakamatorepi. Wanzwa zvanditaura? Pandataura pokutanga wanzwa zvanditaura? Ndapa mhosva ngani? Wanzwa? Ndinenge ndichiti kana munhu achitaura imini ndiri kutamba nofoni, ndinenge ndichitoona. Pandataura paakaenda kutora foni yake chiti nokumuziva akati no, akabuda kuenda kutora foni akati sekuru foni yani yenyu. Mukadzi wako mwana wako iwewe. Muroora wako obva wati sweet heart. Muroora. Unoona zvazvinoita? Kupaka ivhi muchidende kuparadza misha yevanhu. Pamusoro ichangamire. Eh. Ndimbotaura. Hauna chaunotaura izvi. Aiwa ndinoda kutaura maringe nenhau yekuti ndakamboenda kumba pawo handiti kana ndichinoda kuteera injini yaakatora ndasvikapo ndikabva ndanzi neuyu sekuru masvika zvenyu murume wangu haapo pano aenda kubhindura ndiri kuda mari yekuti ndiri kutraya kumufonera kuti andipe mari ndiende kunhamo ndikati ah inini mari yandinayo panapa yakabatana batana ndikavafonera akati pati nditori busy memeseji yacho ndinayo ndiri busy ndiri kunoku ndiri kushingaira ndiri kupi ndiri kubhindura kunoku handisati ndatotanga kuonga ndikati ah orit kana zvichinge zvakuitira zvakanaka kana uchishanda mari yekuti utenge injini yaamai yaukatora iyoyo Uchiti uri kuda kuti vadi uzonge uchipota uchivabhadhara ma100 us per week, zvakanaka. Kana kuri kwokuti uri kushandira mari iyoyo, zvakanaka. Inini ndobva ndachienda ndisina kupa ava mari yechi yekuti vaende kunhamo kumusha kweava. Inini ndokwakuchienda kuShamva, ndikatovatsanangura, ndokuenda kuShamva, handina mari yandokusira because hakuna chenji. Ndokwakuchienda kuShamva kuita zvandainoita. Avava hamene kuti vakaita nzira dzipi dzokuti vaende kupi kwaChakonda. Inini ndakubva kuShamva manje, ndakuuya kudzokera kumba kubatsira nai. Ndokwakuchiona ava vari pachi paChakonda paipai pa10 off paipai pamene pa10 off andini. Ndokwakuchiti, "Sekuru, ndiri panapa, ndakangomirira murume wangu ari kuti mirira manje manje, mirira manje manje, mirira manje manje." Ah, alright, isystem yangu yandisiri kuramba shamu yanhasi yokuti ndinganzi unoti sweetheart kana kuti amai mwana. Ndikati, "Amai mwana, don't worry, murume wako ndataura naye akati sekuru zvipedzei kupi ikoko," because ndikamufonera ndikati, "Mhuri yako iri pano iyi." Saka ukazopa here mari? Saka ndikabva ndavapa futi mari, ndobva wakwira, ndikati, "Endai munochemawo nepamwe." Da kutaura, da kutaura. Zvinhu zvese zvaunoita zviri right, asi zviri wrong. Tero uri kufamba makarima, mukomana. Mazwi aukataura ekutaura kuti anga aine kodzero yekutaura naasekuru vake, ndoda kudzidzisa language. Nyaya yekutaura kuti uyu isiye kubva nhasi muroora wako, uri kucreata problem pamba pevanhu. Iwewe uri kujara modzini wako, zvaunotaura izvi hazvitaurwa izvozvo. Wanzwa? Iwe mwana wako uyu, mukadzi wako ungamuti iwe, ndoda kubvunza, pakaucha ukafa vanokisira gate ndiani? Ndinobvunza iwewe. Ndiyo ava. Unogona, rega ndikutaure, unopinda here bedroom uyu? Kwete. Anopinda mambo. Usadaro. Alright, kokaona mabhuruku? Haana basa nayo, vandiri vanenge Alright, mabhuruku anopfekwa kani, unotoona kuti bhurukwa iri ndo pakati pakati patinoda pacho uchipaona. Ah, we don't want nonsense. Usaite zvinhu zvakadaro, ina handidi zvinhu zvakadaro. Otherwise pawaipaida wataura kuti sekuru ndakatadza zvakati zvakati, dai ndatoti kesi yacho ngaiwithdraw. Usafumure musha wavanhu uchidaro, usadaro. Uende ugara nemukadzi zvakanaka. Sorry, changu. Inini manje handisi kuti ndiri kushora inini mama. Zvamunotaura ndozvandinofanira kuteedzera, asi uyu ndakatoudza baba wake chaiwo nyakumubereka, sekuru Chengawose. Uyu akaita plani yekuti ari kuuya kondiudza kuti nokuti sekuru akapiwa tractor naminista yekurima, saka taifanira kuenda kumhemberero. Ndakatozopostponda because of him. Aiuya, akauya achinditi, "Ndauya kuti ndikuudzewo muzukuru, sezvo ndiwe uri kuenda, undisvitsire chishoko." Saka inini ndakatozodhabhura kuti mazi munhu yanga achida kuziva kuti ini ndiri kubva here pamba. Uyu awane penetration, uyu munhu uyu ndaambuya chaivo chaivo, uyu sekuru uyu. Inini mukanditi zvapera chifika pasina kuitwa DNA test yaakataura uyu, how could I believe kuti mwana ndewangu, changamire? I'm understanding what you are saying, ndazvinzwisisa, asi ndiri kuti nyangwe ndichiranga, nyangwe ndichiranga, ndinoranga nozvese. And zvaari kukuudzai mambo ka, it's total liar, it's a good liar, that person. Chimbomira ndikutaura. Ari kutaura kuti hanzi engine, engine takatopinda mudhiri inini naiye. After all, I paid him again. Chimbomira iwe, usaite hasha, ndazvinzwa. Right, tsvaga mari iwe, vanhu vaende kwaDNA test, ndokupai mudare muno. That's all. Iwe unotsvaga, tsvaga mari. Right, iwe Ernest, enda navanhu straight kwaDNA test, enda navanhu. Iwewe wakwira dare yekunongedzwa mwana wako uhure nouyu, imbomisa. Panext court zvinofanira kunge zvaita, endai moteswa. Iwe gara nomukadzi zvakanaka, wakanyarara, usataura. Wazvinzwa? Iwe wakawesta zvinhu zvako, mari mase vafanotengesa nonguva, hapana chakadzoka, progress. Yakatora. Yakatora. Saka ndiri Vachitusawo yekumba. Asi ndiri kuti inini dai kwanga kufunga kunofunga kupfupi kwomwana wako, aikuti uri chikoro. Ndozvinotaura. Namanje. Because iwe unotaura zvinoshungurudza. Wanzwa? Usataure zvinhu zvakadaro. Amwene. Eh? Amwene, zvototi kudai ari mukadzi, ari ndiye amwene womukadzi wangu, anoenda Alright, kunotaura. Nomatauriro akadai, mukafamba muri tu, munhu akadakidzwa kuita weti, akauda kuita weti, unomira pakareba. Ademeti, usadaro. Tosangana pai vape date. Nduda kurumidzai, kurongai. Uri kuenda rini kuDNA test novana? Vamirira yeye. Ndiwandamirira. Endai murangana ye, endai murangana opanzi. Kurumidzai, out.